Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechishona nezvinhu zvakasiyana siyana zvinoitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tiri kuda kumbodzidza pamusoro pemacelebrities emuZimbabwe. Celebrity vanhu vanoita zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vanoita zvemitambo yokutifadza. Vamwe vanoita zvokuimba kuti vanhu tifare. Vamwe vanoita zviumbwa sculpture yokuti zvigobudirisa nyika. Vamwe vanoita zvinhu kana kusona. Unogona kungoita celebrity nezvinhu zvakasiyana siyana. Iye nhasi nini wangu celebrity wandinofarira anoita zvekutora mifananidzo. Photographer. Celebrity wangu wandinofarira ini anonzi Tawanda Kanhema. Murume uyu anoita zvekutora mifananidzo. Basa rake mutori wenhau journalist. Tawanda Kanhema chandakanyanya kumufarira ndechekuti kunyangwe zvake asiri kugara muZimbabwe pari zvino asi iye mwana wokuZimbabwe akazvipira kuenda kuZimbabwe akafamba nzvimbo inoita iyo 500 miles mazana mashanu emamaera achitora mifananidzo. Mifananidzo iyi aida kuzoisa akanoipa kune vanonzi veGoogle. Google ndivo vanoita kuti tikwanise kuona nzvimbo dzakasiyana siyana tiri tisiri padziri. Iye zvino ndiri kuno kwandiri ndinogona kutiona zviri kuitika kuZimbabwe, kuSouth Africa, kuAmerica tichingoshandisa inonzi Google Street Map. Saka Tawanda Kanhema akazvipira kuita basa iroro kutora mifananidzo yemastriti, nzira, nzizi, nzvimbo dzinofarirwa, zvinhu zvakavakwa zvakasiyana siyana, zvinhu zvikuitika muZimbabwe zvakasiyana siyana zvinonakidza zvega. Akazvitora akanopa Google. Saka iko zvino Zimbabwe yedu vedue tatovamo muGoogle Street View pamusana perudo rwaTawanda Kanhema. Ndosaka ndichiti ndiye celebrity wangu wandinofarira. Ko imi vazukuru vangu matimani celebrity wamunofarirawo here? Tauraiwo nezvacelebrity wenyu. Aiwa tatenda muve nenguva yakanaka panguva pachirongwa chedu cheSarura Kids. Thank you.
Thank you.